Kari pachirongwa ipapa live and clear from Russia. Chipo chake aiti akaimba Mungu wa Maria Vakamba ganzo vangu vakaitimbira favor Mwari vakatipa favor vangu vakadedzera kuti buruka mweya mutsvene ukausiga vangu vakadedzera kanzimirira mangwanani gomana imi mumwe akaimba kare kwenyu vanozikanwa neigove kumaraini kwenyu kana kuti unozikanwa neizveiko iwewe mumwe akaimba kambo ndakadhora paalbum 1 Samuel chapter 7 verse 12 mukoma John Fantastic ndobva kamazi zvikafamba mushe ndiri kuwabata vari paRussia because he's based in Russia. pachirongo futi pasina nyuchi ndo satiri kuita zvedu kuita round
ndapromise kuti zvikaita zvakanaka ndichadzokera paalbum double chikomana Mathias Mere ndabva ndatora title track zvakare double tsai kupisa moto wengoma. A brand new release. Tracks kubva paalbum double chikomana Mathias Mere waburitsa album itsva zvakare riri kupisa moto wengoma. Panzi paitaurwa nezvenhamo vaitotanga kutaura mazita edu asi icho mazimba kuzo wakazoti simudzi ari zvino kana madzimai double varume double aiwa zvizoita kakuti madzimai double
pena kuti vanoita madzimai double asi aiwa Mwari vanotisumudza ufunge kumabasa motikari dzimba double vanotisumudza kubva muguruva vachigadza nemadzimamba mabrendada chete mabrendada moda kutendawo mafaro chete promotions nekuti havasi kurara nekuti tsvagira dziri kupiza nevaimbi veZimbabwe. Ndinodaira zvangu kuti muri kuitirwa zvakanaka nechirongo mufunge zvenyu muri kutibata zvakanaka. Gara kuziva kuti pachirongo chese azviite kuti ndibude ndisina kusvika pa10 wadhaba kubata mufana wangu Aupet Guts neorchestra Mawambazo ndokupinda pabhamu yakanzipa usawira kamba kachabva kaita kupedzera kamba kanonzi kweiniwo wachema adzimai wachema madhamu dedi mukuita sego imi nelaptop mubedroom 12 midnight muri kuwatsura aiwa famba nengoma chikomana Aupet Guts orchestra Mawambazo.